Tenze ndetu ngamiwe ukati mezhiedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwige ndimwi mutu ngamiwe tenze ndetu ngamiwe semwana onyaradzwa Zororo ndotsa mira kune mwinga ndinze imwi moti ndino kutumamira tino kuchingamidza ivateereri muchirongwa chedu The Second Coming of Christ chamunopiwa na Pastor Gift Rhodes veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwechete na Caston Betera veku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church nasi mustudio ndirindega inini Pastor Caston Betera chidzidzo chedu chezwa ranasi chinoticho chinamato muZimbabwe saka ndinodaira kwamuri mese ikoko terera izvakanaka chidzidzo ichi vane pekunyorera vane mabibles ibvai matora mabibles enyu munyore mavhesi atiri kudzidza pano tati chidzidzo chedu chinonzi chinamato muZimbabwe tichatanga nekuerenga kuna Deuteronomy chapter 18 verse ya 10 kusvika pa 12 pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto kana unovuka kana unotenda mashura kana unoita mazango kana muroi kana nganga kana unobvunza masvikiro kana muhuki kana unobvunza vakafa nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako Bible rukisa pachena kuti pane tsika dzinosvota Mwari dzisingadiwe naJehovha Saka zvikunzi pakati pedu sevatendi. Tsika yekuti parambe pachiwani kwa munhu anenda kumasvikiro. Anobvunza vakafa. Kana nganga. Kana muvuki. Kana anoita mazango. Tsika iyoyo yanzi inonyangadza Mwari. Kungozvitaura hangu ndiri muno mustudio kudai. But ndinozva kuti vazhinji vedu sekufamba kwamuri kuita nechirongwa. Makatosiyana netsika iyoyo. Takabva kutsika dzakadaro. Tikagamuchira vhangeri raMwari. Saka dambudziko pariri manje ndepekuti patinoita tiza kun'anga nemasvikiro. Tinobva tati takuda kuita zvekunamata. Saka chinamato chacho, Mwari ane zvaanotaura here pamusoro pacho, kana kuti anosiya zvakadaro. Tinoti timboona manamatiro aiitwa nevavava vaverengwa vaiita zvemazango nevavuki. Kuti vaiita kanamatiro kakaita sei. Tikaona kana matiro ikako zvotibatsira kuti tonamata sei mukati mezuva ranhasi. Tichaverenga kuna Deuteronomy chapter 12 verse ya 1 kusvika pana 4. Deuteronomy 12 verse 1 to 4. Ndizvo zvakatemwa nezvakatongwa zvamunofanira kuchenjera kuti muzviite panyika yawakapiwa naJehovha Mwari wamadzibaba ako kuti ive yako mazuva ose amunogara panyika munofanira kuparadza chose nzvimbo dzose apo ndudzi dzose dzamunopiwa kuti dzive dzenyu padzaishumira vamwari vadzo pamakomo marefu napazvikomo napasi pemiti mitema yose munofanira kuputsa atari dzavo nokuputsa nyashongwe dzavo nokupisa matanda avo kunamata nawo mutemevo mufananidzo yavo yakavezwa kuti muparadze zita ravo panzvimbo iyo regai kuitira Jehovha Mwari wenyu saizvozvo saka vana vamwari vari kudzwa nebhaibheri Mwari aitaura nevana vaIsraeri ndobva ati imimi kana makunamata
Cherechedzai muone kana matiro kaiita maheden. Vaimisa shongwe, vaishandisa matanda, vona matavari pasi pemiti mitema. Saka zvikunzi kuvanawo Mwari kana nimakuita zvekunamata. Chiregai kutedzera izvozvo muchiitira Mwari wenyu ari kumusoro kudenga. Pari kutsanangurwa kunzi vainamata vachishandisa matanda nemiti mitema. Kutaura kweBhaibheri reshona kuti miti mitema. Muchirungu rinenge richiti evergreen trees. Rikura miti inoramba iri green nguva dzese. Vaiitirei vachinamata zvakadaro mukutenda kwavo ivo vaisanzwisa kuti munhu kana afa atofa haana kwaanonorarama ari. Saka vaibva vativo vana Mwari vavo zvakafanana naNimrod vakambonzwa nyaya idzodzo. Vaibva vati hongu vakafa asi vapenyu. Saka toa iye ukasei. Saka vaibva vati sezvinoita miti minyoro inoramba iri green isingaome nyangwe nezuva. Ndo zvakafanana nevashakabvu vedu vakafa vakatungamira. Saka mukunamata kwavo vaitsvaga pane miti minyoro. Kana kuri ku Northern Hemisphere yeplanet inoi vaishandisa miCyprus nemipine tree. Saka Bhaibheri riri kubva rati manje kunemo atereri. Imimi manje kana makunamata. Chiavoidai kana matiro kakadaro. Nekuti isusu tiri kunamata Mwari mupenyu. Chii chine futi chavaiita vaheden? Toda kuenda kuna Deuteronomy ikoko. Chapter 16 verse 21 kusvika pa 22. Verse 21. Usa zvimisira matanda okunamata nawo. Emiti ipi neipi parutiri rweatari yaJehovha Mwari wako yaunofanira kuzviitira. Uye usazvimisira shongwe inovengwa naJehovha Mwari wako. Deuteronomy iri kuwedzera zvikanzi panzvimbo dzamunonamatira inimi vatendi. Haikonei kudyara miti, kwete miti yemimvuri. Miti inongoiswa ipapo nekuronga-ronga shongwe matombo muchiti inzvimbo yekunamatira. Bhaibheri rabva rati zvinovengwa naJehovha. Tiri kufamba tese vateereri. Tsika iyoyo inovengwa nani? Inovengwa naJehovha. But kunyange Mwari anga atsanangura audza vana vaIsraeri kuti ndokana matiro kanodiwa. Mirei titi fambei mukati meBhaibheri. Muone manamatira anga akuita vana vaMwari vachitedzera tsika dzinovengwa naJehovha. Saka iko zvinotoda kuti tiverenge kuna Hosea chapter 4. Verse 12 kusvika pa 13. Hosea 4 verse 12. Vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo. Vanoziviswa netsvimbo yavo. Nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa. Vakapata ndokurasha Mwari wavo. Unobaira pamusoro pamakomo. Vanopisira zvinonhuhwira pazvikomo. Napasi pemioki, nepa mipoprari, nemi teribini, nokuti mimvuri yavo yakanaka. Na izvozvo vakunda venyu vanopata, mwenga wenyu inofeva. Mwari ari kutaura nemuprofita Hosea, kurudzi rweKwaIsraeri. Mwari arayira zvese izvo, ari kushamisika kuti vanga vakunamata vachishandisa matanda. Vanga vakunamata vachishandisa tsvimbo. Vanga vakunamata vari pasi pemiti yatsanangurwa iya yanzi miterabhimu, yanzi mipopurari, yanzi miCyprus. Ndo miti yairi evergreen. Saka Mwari akutoshamisa kuti zvinhu zvandakarambidza zvakuwanikwa sei kuvana vekwaIsraeri. Muchiona patiri kutaura chidzidzo ichi vari kufamba nesu vateereri. Kunoku kwatinogara, kunoku kwatiri kutepfenura chirongwa tiri. Vanhu vekuna havashandise miCyprus. Vanhu vekuna havashandise mupopurari. Dai maamuri padhuze ndaikubvunzai kuti imimi vateereri munyika yamugereini miti yenyu isingaome chii? Muchaona muti wekutanga muchakati. Saka maiona vaiita zvechivanhu vanoitira mitambo yavo pamichakata. Nemhaka yei nekuti inogara uri green hauome. Ngatiswederei tione vakuita zvechechi. Muchaona kuti muchakata iwoyo uchirungoshandiswa pane vanonamata. Kwete muchakata chete, tsanga. Nekuti hadziome.
kwete tsanga dzega vatereri nukwe nechimwe ichi munochiti chikwe ichi vatereri chimuti ichi chinobaya so ichi chinonzi chi ndoziva zita racho rire chirungu chamunoti cactus alright ehe mukonde unogara uri green saka zviri kunzi manje nebhaibheri chiko chakuitika pachina mato muZimbabwe kuti zvinovengwa namwari zvakafanana nekushandisa michakata zvekushandisa tsanga zvekushandisa nhukwe zvekushandisa gavakava zvekushandisa even mikonde zvakuwanikwa pane vanoti vari kunamata mwari saka uchiona vatendi manje unoona vanodyara mitiya zviri kubva mukurambidzwa nebhaibheri handisi kuti miti yakaipa vateereri yakaipa kana ichishandiswa pakunamata kana uri mumvuri chinhu chakanaka but muchiona kutsanangura kwebhaibheri iri kushandiswa kwete iri semimvuri asi iri tori yezvirango zviri kuitwa panzvimbo yekunamata yacho mwari anoti kudii nenyaya idzi verengai 2 Kings chapter 17 verse ya 9 kusvika pana 10 Mazembe chiri chapter 17 verse 9 vana vaIsraeri vakaita pakavanda zvisina kururama pamberi paJehovha Mwari wavo vakazvivakira matunhu akakwirira mumaguta avo ose kubva pachirindo chavarindi kusvika pamaguta akakombwa vakazvimutsira shongwe namatanda okunamata nawo pamatunhu ose akakwirira napasi pemiti yose mitema Osi atudza zvanga zvakuitika kwaIsraeri. Panapa Bhaibheri rakutsanangura zvanga zvichitwa nerumwe rudzi rwacho rwekwaJudha. Vanga vakunamata vari pasi pemiti mitema. Saka ganimbotaura neno atere. Ndokukumbirisai kana makuenda kuchurch next week. Kana kwamunonamatira even pakati pevhiki. Uchisvika panzvimbo yekunamata. Tarira kuti hapana here zvakadyarwa. Tarira here kuti hapana matombo akarongwa ari kuita kunge shongwe. Cherechedza kuti hapana here miti inenge michakata. Cherechedza kuti hapana here zvakadyarwa zvinenge mikonde netsanga negavakava. Ndakashamisika pandakaenda kune imwe nzvimbo atereri. Satani hameno zvaanoita anoda kuti dziraidza kuti tisaone zvinoda Mwari. Anoziva kuti tikaramba iti michakata michakata. Zvinobva zvatidzosera kumasvikiro vaibikira doro pasi pemichakati. Saka muchakata kana kwakunyaya dzechechi manje haunzi muchakati. Ndakashamisika nchisvika pane imwe nzvimbo unenge wakunzi mashizhemu pestridge. But uri semu muti iwoyo ende uchishandiswa pakunamata. Saka imimi manje pamuri tonzwa chidzidzo ichi chibva imangwara vateereri. Mubva matoti aiwa satani takuona chitsotsi chako. Tizai pese pane miti mitema inenge yakadyarwa ipapo. Tatsanangura zvenzvimbo iri kunamatira vanhu. Tauda kuchiona kuti kutumbuti ari kutungamira kunamata uku. Zviri kumbofamba sei muZimbabwe. Ngativerenge pana Deuteronomy 13, verse ya 1 kusvika pana 3. Zvino kana muprofita kana muroti akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chishamiso. Icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika chaakataura kwauri achiti ngatiteere vamwe vamwari vawakanga usingazivi tivashumire usateerera mashoko omuprofita uyo kana muroti uyo nokuti Jehovha Mwari wenyu unokuidzai kuti azive kana muchida Jehovha Mwari wenyu nomwoyo wenyu wose uye nomweya wenyu wose Bible panapa rakutsanangura rikati Imimi sekuterera kwamuri kuita vateereri. Ende chidzidzo ichi muri kumboona kuti chachichida muri mhuri yese makateerera muri mumbaka. Handizive kwamuri ikoko pamwe muri kukanya zvidhinha zvenyu kana kuti muri kumenya nzungu. Hameno kwamuri kuteerera chirongwa muri. Dzimwe nguva pamwe muri kuona pari paTV. Chachichida kuti mese munzwe kahwani. Ende zvinoita kuti semhuri mubatane. Hanzi neBhaibheri naDeuteronomy 13. Nyaya yainei kuti iri kuitwa nemunhu ane mbiri yakadii. Hanzi saka pakati penyu manje kwamuri kugara uko. Pakamuka munhu anoti muprofita kana kuti muroti.
But kana matiro kacho, karike zizi zizaverengwa mbaiberi, zisingadiwe na mngari. Hanzi vaima ziva kuti mngarari kukutestai, kuti munoda mngarere, kana kuti munoda mashiripiti. Hanzi na mngari ndinoto zitendera zakadaro, reason ili ya kuti mngari, arida kuona kuti tinoda iere, kana kuti tinona kizwa nezino shamisa. Pandete ura nyema shijem bestridge. Pana hindi uza kuti kune vani ezino. Anogona ukupa shija rembestridge. Ukashika naro pa boda uchenda kunyika dziriza asika na kumsoro. Ukapa vayave immigration vayave pa maboda. Vanogona kutoona se passport. Zekutu unotenda uchiti wedu wendu na kuenda kwa sandi na passport. Vanokupa mashija rembestridge. Ende uchito kurosa uchizoka. Saka mashiripita akadai ariku. Ende ndoza akuitika, ndoza zara chinamato mnyikede Zimbabwe. But Deuteronomy ya vayati, imimi mangwara. Ivi nishijare mbestridge, rika chinja, rika ita unge passport, anzi na mngari, ndirikuku testa ikutimunondi na ere. Achimboze ya ikanya ya kavatereri, timbozu wakambo, tuye tuendera mbele. Chingamidzai zvakare vatereri. Tirikuendera mberi nehurukuro yedu paprogramu yedu The Second Coming of Christ. Hurukuro yedu yanhasi iri kuti chinamato muZimbabwe. Saka muchikamu chapfuura taona zvaakuitika munyika yedu kana matiro katokurumbira nharaunda dzese dzatiri. Ukasangana nevatendi vachienda kunonamata. Ukavati muri kuenda kupi vanotsanangura kuti vari kunoshumira Mwari. Asipa unotera uchiona pavano ungana pacho. Panenge paka rongwa matombo. Panenge paka jikarwa tsanga. Panenge paine zvakarongwa mbia. Panenge paine mikonde iripo. Ichi jikarwa kunzi ibatsire panyadze kunamata. Bhaibheri ratisira pachena kuti Mwari anosvotwa nazvo. Tuda kuenderera pamberi. Taona nzvimbo yekunamatira iyi. Ko kana uya ari kuramba achitungamira kunamata uko achiita kunge zveshuwa munhu waMwari. Hazvisi zvinokukonfuza iwe here vateereri. Toda kuverenga kuna Deuteronomy 18, verse 20 kusvika pa22. Asi muprofita unotaura shoko muzita rangu achizvikudza
riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure kana zvimwe anotaura muzita ravamwe vamwari muprofita uyu unofanira kufa. Zvino kana iwe ukati mumwoyo mako, ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha? Kana muprofita achinga ataura muzita raJehovha, chinhu icho chikasaitika, chikasavapo, ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha. Muprofita wakaritaura achizvikudza haufaniri kumutya. Bhaibheri rabva raenderera pamberi rikati unogona kupiwa mashizha emuchakata achishandiswa panyaya dzekunamata. Unogona dzimwe nguva muri kushandisa mukonde cactus plant ameno kwamunogara kuti munotumidza kuti kudii. But question inobva ramba iripo vateerere kuti ha, because pamakatogara kudai ndiri kuona mwari kubvati ai ndiri kuconfusika. Tidi matsotsi, uri kuconfusika papi? Teerera unzwe, teerera unzwe zvatiri kutaura pano. Hanzi chimwe chinokubatsira kuti chinamato chedu chigashirike pamberi pamwari. Hanzi tomboti pano ari kuti muprofiti. Hanzi chimwe chinotoratidza kuti muprofita wamwari ngaataure chinhu chobva chaitika. Anongona zvamuri kufunga muri kwamurika, muri kubva mati vari kutaura zvinoitika. Nhema dzenyu nhema, mirai ndikuradzei kuti inhema. Bhaibheri rikuti ngaataure zvinoitika, harisi kuti ngaataure zvakaitika. Saka ndau kubvunzai vateereri, ndau kubvunzai imi, ndikakuudzai kuti iwewe Lancelot, pamba penyu pane mugwavha uri kuseri kwetoiret, ndataura zvichaitika here? Mazono, alright, mirai. Ko ndikakudza namba dzako dzechitupa ndataura zvichaitike? Hamukona tiri kuti past tense yegege. Ko inini chikuzovhiringa, ameno kuti zvinozongoitika mufunge. Munoona chinondipa shungu yekupa zvidzidzo zvakadai. Neniwo ndaitakatombobatwawo murima rakadaro iro. Ndaitoona kunge munhu ataura ka. Ndobva ndazocherechedza Bhaibheri. Bhaibheri rikuti ngaataure zvichaitika, harisi kuti ngaataure zvakaitika kuti makazvarwa muri 5, first born yakafa. Yatopasti tense vateereri. Saka Bhaibheri ichiti come, let us reason together. Mwari anoda tishandise pfungwa kunyatsonati chiko chiri kumboitika panapa. Onai futi zvimwe zvaita chinamato muZimbabwe. Kuna Mika 3, verse ya 5. Inzwai zvinoitika ipapo. Zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita vakatsausa vanhu vangu, vanoruma nameno avo vachidana vachiti rugare, asi usingaisi chinhu mumiromo yavo unomumukira hondo. Muri kuona chiri kuitika? Zvinhu zvakuitika panyaya dzekunamata ndozviri kubva zvanzi naMwari handidi. Hanzi ava vanhu vanoshandisa miti minyoro iyi, kana kuti isusu wacho, kuri kwekuti ndozvatichiri kuita. Ivava vanoprofitavo, hanzi chimwe chacho kuti usanyanyorasika kuti uvazive, hanzi vanoruma nemeno vodeedzera vachiti rugare. Naimi kuruma nemeno hamukuzive? Vamwe hamukuzive. Inini ndichiri kudzidza kumusha, kumusha kwedu kuwedza, ndakatonzwa mai vachitaura imwe nyaya yemumwe musikana wataidzidza naye kuti akarumwa paruoko apa, ndobva patodzurwa pakabuda nyanga. Kutononzi ngane mazino kudai munhu woti tu wotoona nyanga piti. Imimi manje mukozi makafanana neni muri veganda rangu imi wari kuteerera. Imimi manje munobva mavhunduko kuti hei simba raMwari. Bhaibheri riri kubva ratoti nhema nhema, vaprofita venhema ivavo. But isusu tinobva tatovhiringika. Inzwai zvimwe zvavanoita. Jeremiah 23 verse ya 25. Muri kunyore here mavhesi aivateereri? Anyorei pasi. Jeremiah 23 verse 25. Ndakanzwa zvakarebwa navaprofita vanoprofita nhema muzita rangu vachiti ndarota hope, ndarota hope. Ko manzwa here zvimwe zvacho? Hanzi vanoti ndadi? Asi toda kutaurirana pa fair vateereri. Mirai muone timbotanga. Hanzi number 1, pavanonamatira pane pakarongwa shongwe matombo-tombo. But dzimwe nguva havashandise matombo, pangonaitwa mirwi yemabhodhoro chete. Because Satani chaanongoda bedzi kungoda kuedza kutidzimaidza. Saka iwo ungabva warasika here muteereri kuti pakarongwa-rongwa matombo,
pakadyarwa tsanga kana kuti parikushandiswa mashizha embestridge muchakata pobva paita chimukonde munhu wacho obva ati anoprofita but achiruma nemazino obva ati ndinorota hope saka ungabvonyatsoti ai ndiri kuconfusika ini pedi ruda kumboedza kura nemadzenyimi ndozviri kwamuri kugara chaiko saka muchaona nyika yedu yazara nechinamato chisingagamuchirike pamberi pamwari inzwai Isaiah 8 verse ya 19 kusvika pana 20 zvino kana vachiti kwamuri bvunzai masvikiro navavuki vanorira nokuita zevezeve ko vanhu havafaniri kubvunza mwari wavo here ko vanofanira kubvunza vakafa pamusoro pavapenyu here dzokerai kumurayiro nekuzvikukuriro kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri havangavi nechiedza chamangwanani chimwe chiri kubva chatsanangurwa sei bhaibheri riri kuramba richitedza kana matiraka kana matiraka bhaibheri riri kukatedza nekuti kari kudzosera kwatiri kufunga kuti takabva kwemasvikiro kwemasvikiro nevavuki taitenda mune vakafa saka bhaibheri kubva rati munogona kudaro futi maakuchechi moramba muchitenda mune vakafa ima hamusati mambozvinzwa here kuti vanhu vari pachechi vanogona kupedza sevhisi yeche vachidedza mastei vashakabva Mika, Abraham. Vashakabvu vega vega vanenge vachidedzwa ipapo. Naye musati mambozvinzwa kwamugere vateereri. Kuti sevhisi yese inopera pachidedzwa mastei vashakabvu. Rajesu akakunda guva akaenda kudenga haridedzwe. Mika, Isaiah, Mika, Jeremiah, Abraham. Hei, Abraham ari munhamo vateereri. Dzimba dzinoimbirwa Abraham. Ndakazonzwa kamwe kanonzi yetsime rakwe iwe Abraham rinoera Abraham kudii ndikati nei wenwe vashakabvu vega vega vaya vashakabvu vega vega vanenge vachidedzwa sevhisi yese chekuti dai tadedza zita benyu raJesu Kristu anopona saka unenge uchidzoswa kutsika dzatinofunga kuti takabva kungoti nguva yataiuchirana sekuru toti vari kumhepo mutenhesanwa but satani akazoti vanhu imuda kunyepera kungwarangwara ini ndobva atiteera kumachechi kuya hatichati mutenhesanwa mika Abraham aiwa vateereri pamuri kunzwa kudai bvai mazvisunga pamwoyo muti mwari ndibatsire handichada tsika idzi sei tsika idzi dzichinyanyovengwa mabasa avapostori 13 verse ya 6 vakati vagura chivi chose kusvikira papasfosi vakawana imwe n'anga waiva muprofita wenhema manzwa here zvataura bhaibho vateereri hanzi pavakasvika paisland yainzi pafosi ana pauro vari kufamba nevhangeri vakasikowana imwe n'anga aiva muprofita wenhema muri kumbona zvinhu zvacho hazvisi kuenderana kun'anga kandokwatakatiza kuya but muri kuona here kuti iyi iri n'anga ari kunzi pfitai vemuprofita wei saka ndopari kunzi nebhaibheri ngwarirai kani wedu wevanhu vari muzimbabwe ndinozva kuti nhepfenuro yedu iri kusvika kwamuri kutete vari kumanika kumozambique tayambuka zambezi zambia ndiri kuziva kuti muri kutinzwa kwamuri futi ikoko pari kunzi cherechedzai nyayai takatiza masvikiro nen'anga but bhaibheri riri kubva rati nhema dzenyu kuchechi makateerwa nen'anga but kana dzaakuchechi vaprofita venhema ndo vanoruma nemazino ndo vanoti ndarota hope ndo vanodyara mikonde ndo vanodyara tsanga ndo vanosima nhukwe ndo vanoshandisa mashizha embestridge saka chingori chinhu 1 chiri kuramba chichitenderera patiri dai mwari atibatsira shuwa ichokwadi here kuti n'anga nemuprofita wenhema chinhu 1 zviri kunzwisika here izvi ndiri kushuwa kuti dai pastor Rhodes vanga varipo because vanondibatsira zvakanaka kutsanangura dzimwe nyaya but kwanhasi vateereri kwevhiki rino chingoshingai teererai chidzidzo ichi hativerengei kuna mabasa 8 verse ya 9 tosvika pa11 kwakanga kuno mumwe murume wainzi Simoni waiva n'anga kare paguta iro waishamisa vanhu vesamariya achizviita munhu mukuru vose vaduku navakuru
vakamuteerera vachiti uyu munhu isimba gurura Mwari. Vakamuteerera nokuti vakanga vashamisa nounganga hwake nguva huru. KuSamaria kwaive nemwe murume hanzi ainzi Simon. Bhaibheri rikuti aive n'anga. Ndizvo rateerera. Bhaibheri rikuti aive n'anga. But vaiona vaiti he is the Lord's anointed. Vaiona vaitoti simba gururani. Vanhu pavaiona mashiripita aita vaibva vati simba gurura Mwari. But Bhaibheri rikuti aivashamisa neun'anga hwake. Vaiona vaiti simba raMwari. Asi Bhaibheri rikuti nhema un'anga. And hanzi angaita mbiri Simon. Hanzi vadiki nevakuru vaimuteerera. Ini kunharaunda kwandinogara kune vamwe vane mukurumbira. Ini handizozoti zvine zvakamira sei. Chandinongoita kudzidza Bhaibheri ndotraya kushare neni. Ima musati mambozoona here kuti dzimwe nguva kunogona kuita munhu ane mbiri yekuti netuvana turi kuprimary tunenge tichiti tukaona panonamatira vanhuva unotodzwa uchiti paSimon apo, paSimon apo. Kune imwe nzvimbo kune mumwe akaita mukurumbira wakandityisa. Wekuti parengi paya panopakwa makombi nemabhazi. Kana riri zuva rinoendwa kuchechi kwemunhu, rengi inotochinja zita rayo. Pane paitodedzwa kwa Simon, kwa Simon, kwa Simon, kwa Simon. Hanzi kunyangwe vanhu vakaita mbiri yakadaro, Bhaibheri rikuramba richiti vanhu ivavo in'anga. Vanhu ivavo in'anga kunyangwe vaita mbiri yakadaro. Saka chinzwa imanje chiri kurwadza Bhaibheri kana kuti chiri kurwadza Mwari pana Jeremiah 5 verse 30 na 31. Chinhu chinoshamisa chinosemesa chakaitwa panyika ino. Vaprofita vanoprofita nhema navaprista vanobata ushe vachirairwa navo. Hanzi neBhaibheri pane chinhu chinosvota chinosemesa chiri kuitwa panyika ino. Ndechei chinhu ichi? Hanzi vaprofita venhema ndova akubata ushe panyika ino. Ende dai zvagumira pakudaro. Hanzi neverse 31. Ende vanhu vacho vari kuzvifarira. Saka Bhaibheri rabva rapedzisira paverse 31 yaJeremiah 5. Richiti saka kana situation yadaro muno nyika inobatsirika sei nai. Kuti nyika vaprofita venhema ndova kurumbira. Vanhu vacho vasiri vaprofita venhema vari kufarira vaprofita vacho venhema. Izvino nyika yese, kwete nharaunda yamuri chete vateereri, kwese kwazara vaprofita venhema. Ende vanhu vari kutozvifarira. Nyika yese unoona yakazara, kwese ikoko kwati kuri kutsanangurwa neBhaibheri, unoona vakazara ikoko. Mwari haasi kufarira chinamato chiri kuitwa. Sei tiri kutaura nyaya idzi? Because kuya kwa Jesu kwa apedyo. Saka muchiona chirongwa chedu chichiti the second coming of Christ. Chikonzero zvidzidzo zviri kuya kwamuri nemasaisai vateereri kuti ugadzirise manamatira auri kuita aifanane nezvinodiwa naMwari kuti Jesu paanouya tigoponeseka. Toda kuverenga pazasi Romans 10 verse 2. Nokuti ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari asa havaiti nokuziva. Maona kuti vhesi ritariverenga kuitira mibvunzo yamuruda kundibvunza ka. Because ndakuona ipamakagara ipapapo. Vamwe murutoti. Saka pasta betera vada kurevera kuti vanhu vese vari kuita izvozvo havaende kudenga. Mazvona ndaona pfungwa dzenyu. Saka ndaverenga Romans 10 verse 2. Yabva yati ndinovapupurira kuti vanoshingairira Mwari. Asa havaite nekuziva. Kureva kuti vanhu patiri kuita chinamato ichi chekupiwa mashizha emubhestriji, chekupfugama pane nhukwe, tichipfugama pane mikonde, tichishandisa tsanga, tichiita zvekudzura nemazino, vanhu vachiti ndarota hope. Hanzi patiri kuita zvese izvi Mwari ari kutonyatsoona kuti vanhu havakaperera. But dambudziko havana syllabus. Vari kuita asa havasi kuita nekudii. Ndakaona mumwe mukomana anga anofoira kunonyora. Munoiti chiprovisional zviya zvekuti ugone kudriva zviya vateereri. Saka paakafoira paipa ndakanzwa mumwe wacho akuti azvikanzi anga asingambozive kana chinhu. Patati chirivhaiza tisati tatombopinda muexam anga asingazive chinhu.
Saka pa vakataura varere kuti kuziva rataurwa nebhaibheri. Ndakabva ndabvunza kuti ko isai muchitanga asingazivi. Zvikanzi anga asina kana kabhuku kacho kana maquestions mamwe. Esati achimubvunza anga asingazivi. Kuronza kuti anga asina syllabus inodiwa kuti ugone kupasa kuti utenderwe kutyaira moto. Saka chiri kunzi nebhaibheri vanhu ava vaite nekuziva. Zviri kuratidza ndofunga havana bhuku racho. Havana syllabus inodii. Inodiwa kungononamata. Hapana kana textbook. Asi munozviitirei kuwo imatereri. Kuti munoita chinamato chisina kana textbook. But vanoenywe kuzvikoro chaiwo. Mukanzwa kunzi chikoro chakati hakuna mabhuku. Unonzwa mutati ndakamutransferi. Hapana kana mabhuku ndakamutransfera hapadzidzwe. Sei kuchechi muchingoenda musina kana bhuku. Saka ndozvinoita manje kuti munamate muri serious but musingazive. Bhaibheri ndoda kuti tisatanzwa kambovateereri. Tiverengerwe pana Hosea chapter 8 verse 12. Ndakamunyorera mashoko ane zvuru. Ndakamunyorera mashoko ane zvuru zvine gumi omurayiro wangu asi vanoti ndezvavatorwa. Hanzi namwari inga ndakakunyorera iBhaibheri 1. Rinofana kukubatsirai kana matiro kapi. Hanzi dambudziko riri kubva raita vamwe atendi muri kubva mati aiwa Bhaibheri atiride ndere maforena. Wedu. Anongona kuti nyaya yese yatakurukura sofai. Uchingoine Bhaibheri hamutoona pamwe pamuri kutozvidemba kuti wedu ndaisaziva. Chaka chichiitika hakusikwe kuti wabva wamunhu akapusa stereki. Papa sina syllabus. Hatishandisei Bhaibheri vateereri pakunamata. Asi munonozvirife here kuti Bhaibheri rega ndoro tobva tati rakauya nevapambe pfumi kana kuti maforena. Shuga yevaforena tinoinwa tiri kumachechi. Machire emaforena tinopfeka tiri kumachechi. Bhaibheri rega ndoro bvaranzi ndere maforena aiwa musadaro wedwe. Rinoita kuti tingware. Dai Mwari aramba achitibatsira. I hope zviri kujeka iko zvinoti chambonzwa kambo. Jesus, oh, God,
tinoda kutenda vatereri. Tukuendera mberi nechidzidzo chedu chiri kuti chinamato muZimbabwe. Ndofunga kwa muri ikoko nekutsanangura kuri kuita Bible. Muri kutoona kuti chinamato chizhinji chazara munyika yedu achigamuchirike pamberi paMwari. Ngatiendere mberi pana Jeremiah 23 verse 21 kusvika pa 22. Jeremiah 23 kubva paverse ya 21. Ini handina kutuma vaprofita ava. Kunyangwe zvakadaro vakamhanya. Ini handina kutaura navo kunyangwe zvakadaro vakaprofita. Asi dai vakanga vamira parangano yangu, vanga dai vakanzwisisa, vakazivisa vanhu vangu mashoko angu. Vakavadzora panzira yavo yakaipa napazvakaipa zvamabasa avo. Mwari ari kuti kunyangwe zvidzidzo zviri kuuya kudai muchizvinzwa vhiki rega rega, hanza hazvisi kuzoita kuti vanhu havamire kuprofita. Vacharamba vachiprofita kwete kuti vatumwa naMwari. Kweteo vanoprofita vega, even pakati penyu vateereri, kune mumwe anogona kungozvisunge, kungozvimisira hake kuti ngavataure, but come next week tine tiri tea, takatopfugama wetitori pamukonde iwoyo. Hapana zvatingakuitei. Hapana zvatingakuitei, but Bible iri kutoti dai vanhu vachida havo semi vateereri nehanya yamuri kuita kuramba muchifamba nesu nezvirongwa izvi, dai muchida henyu teererai shoko raMwari rinotidzora pane zvakaipa. Saka ndinge riri kuti hapasi kushandiswa shoko raMwari, hakuna anogona kudzora mumwe pane zvakaipa. Sei Bhaibheri riri kudaro, Jeremiah 23 verse 14. Kuvaprofita veJerusarema ndakavonavo chinhu chinonyangadza. Vanoita upombwe nokufamba nenhema. Vanosimbisa mavoko avanoita zvakaipa. Naizvozvo hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa zvake. Vose vava kwandiri seSodoma navagerepo seGomora. Bhaibheri riri kuti chimwe chiri kutowedzera kuti uipi uwande panyika hanzi vaprofita venhema. Hanzi maitira vari kutoita kuti nyika ipesere yakuita kunge Sodom neGomora. Pandaiverenga vhesi rike kutanga raindinetsa kuti ko vanogobatsira sei. But ndakatozoona vanhu vanopota vachienda kuvaprofita venhema kutonopiwa simba rekuti vaite maclients akawanda, kunyanya madzimai anoita basa reusiku aya. Ukavatsvaga masikati kuti anoenda kupi kwaanopiwa simba, anoenda ikokopiwa mafuta ekuti basa rifambe. Saka nyika ingaite nani? Pane mumwe mukomana aindiudza nyaya achiti aienda kunzvimbo yekuselu, tapfuura taakuenda uko kuchegutu. Saka muHarare panomirirwa pachitesheni panomirirwa mota dzinoenda ikoko, paive paine boka revanamati vane kanamatiro kanenge kakafanana nekari kubuda muchidzidzo. Saka kombi yakasvikapo yakabva yanzi chora kureva kuti tena uende nesu ikoko. Zvikanzi handina pemiti yeikoko akuru. Zvikanzi aiwa kaunesu unogotyei. Zvikanzi saka polisi ikamisa munobhadhara faini. Zvikanzi iwe tati titakure tiri kuenda ikoko. Saka itsanangura nyaya hanzi vechinamato ichi vakabva vatora mvura kwakumwaya pawindscreen rekombi. Saka kombi ichangoti budei pano pakuwadzana muHarare vanoziva dhorobha reHarare. Polisi yaitova munzira zveshuwa, wanikwe mupurisa amisa. Driver ndobva acheuka akati mazoona kanda kuudzai. Ichinoti tsvipa mupurisa kudai, mupurisa ndobva ati ngaipfuure. Zvikanzi iwe driver chete, pane imwe roadblock nguva iyoyo yaive nembiri pataakusvika kuNorton yaigara iripo. Mapurisa ndobva amisa zvakare. Driver uyo akati mazvoonaka? Aitya kubvunzwa permit. Mapurisa aya achingono mota ichingonoti tsvii kudai, zvikanzi ngaipfuure. Hanzi takaenda rwendo tigodzoka, vakuru vaiva vechinamato ichi vachingoimba bedzi. Aiwa ndazobvuma, simba raMwari ririko. Aindisanangurira nyaya. Ndobva ndamuti zveshuwa simba iri ndariona, sei wati nderaMwari iwe? Zvikanzi zveshuwa zvavanga vataura vachiti hakuna polisi inomisa. Ndobva ndamubvunza mubvunzo ndikati saka kombi kuenda kwaisina pemiti chinhu chakanaka here? Handiti kutyora mutemo. Saka kana kutyora mutemo kuri kubatsirwa nechinamato. Saka zviri kunzi ndakaona chinhu chinosemesa kuvaprofita vazara munyika. Vari kutobatsira kuti nyaya dzirambe dzichibva kure mukururamisa dzichienda kune kwakaipa.
Enonda inzwa vamo anuaterewa kuti kana ine nyaeda kuenda kukoti msue mandi. Anotanga aenda kuwa nivara. Hanza anonopiwa simbare kudzimaidza ma magistrate. Saka inini chindu zaiti china mato chino gashirika panamare. Chekuti unengu wakaba mari pakambani. Asuomba tsirwa ni waporofita kuti magistrate adzimaidzwe pfungwa. Saka zviku nzina mwari nai wedwe munyika yenyu. China mato rudziko chamazara mese kuita kudai. Inzwa izinota uwa pazasi. Ezekiel chapter 13 verse 22. Nokuti nenhema dzenyu makarwadza mwoyo woakarurama wandisina kuchemedza. Mukasimbisa maoko oakaipa kuti arege kudzoka panzira yake yakaipa aponeswe. Hanzi namwari. Apa ndofunga munotozviziva vateereri kana kwina akamborarama sezvandakaita. Hanzi ukaenda ikoko. Iwe utori munhu akarurama. Unodzoka ikoko uchichema. Ukaenda ikoko uri munhu akaipa. Unodzoka watosimbiswa pauipi. Zviri kurevei gandipa mienzaniso. Tomboti mudzimai. Murume wako akukushora kana kukusema achadzoke kumba. Wobva waenda iwa unacho wakambomutadzira ndiye akundwa neruchiva chete. Wobva waenda iko kukurukura mbidzwa uko. Unozera kuti unogona kutonoudzwa kunzi chiri kukonzera kudaro. Tiri kuona pane shairi ripa muri ndori kuita kuti murume akusemei. Chekuti vaburitse pachena kuti murume akundwa neupombwe. Unotodzoka ikoko uchinzi pane zviri pauri. Akarurama anotodzoka achichema ikoko. Anotoudzwa kunzi iwewe kare wakaitwa mukadzi wechikwambo zvikadi. Iye asina kana mhosva yainayo. Asi kukaenda agara ari pfambi ikoko anonodzoka achifamba apiwa kundiso. Saka Bhaibheri kuti nai wedu wenyika ino iyi. Kune kwamugere ikoko mungave bhuruwa yoguruve kana kunotoni kwamuri ikoko. Hanzi namwari chinamato rudziko ichi chatekeshera nyika yenyu ichi. Toda uverenga pazasi. Gativerenge panava Korinde vechipiri chapter 11 verse 13 na 14. Nokuti vakadaro vaapostora venhema vanobata nokunyengera vanozvishandura vachizviita vaapostora vaKristu. Naizvozvo hazvishamisi nokuti kunyangwe naSataniwo anozvishandura achizviita somutumwa wechiedza. Saka chiregai kushamisika vateereri. Pataa kunopedza chidzidzo chedu hanzi haikonai kushamisika nezvakadai. Hanzi chii chiri kungoitika apa? Hanzi vanhu vari kuzvishandura. Vozviita sevaapostora vamwari. Mainzwa language yeBhaibheri ka? Vari kuzviita sevaapostora vani? Imimi kunharaunda kwamakajaira kwamunogara mutaure muchiti vaapostora. Bhaibheri kwedza kuroti vari kuzvishandura vozviita semapostori amwari. Ndovarara cheroro asi havazi vani? Hanzi musashamiswe nazvo. Ndoitori gemu yaSatani yekuzvichinja. Kuti mufunge kuti vanava vari kushandira mwari. Ngandikuratidzei chimwe chiri mubhaibheri chinoratidza kuti havangavi vamwari nekuti vanoita tsika dzinovengwa namwari dzaiitwa nevahedheni. Pana Ezekiel chapter 21 verse 22 kusvika pa23. Muruoko rwake rworudyi makanga mune zvakavukwa pamusoro peJerusarema kuti vaise zvokugumura. Vashamise muromo unodanidzira kuburaya. Vadanidzire kwazvo namanzwi. Vaise zvokugumura pamasuo. Vatutire mirwi yokurwa. Vavakire nhare dzokurwa. Ngandikupei zvaiitika. Ari kutsanangurwa ndimambo Nebukadhinezar. Aive mambo wekuBhabhironi. Airaka shandudzi nguva yake. Saka paakanga ari kudzika uko kumusoro kunana Palestine. Akasvika paiparadzana nzira mbiri. Imwe ichienda kuEgypt, imwe ichienda kuJerusarema. Saka sevanhu vaina mata vamwari vavo vasiri ana mwari, aida kubvunzira ana mwari vake kuti ndotora nzira ipi, ndotanga kunoparadza kupi. Zvikanzi neBhaibheri, anga akabata miseve mumaoko. Vauraya mhuka chiropa chemhuka chirapa. Saka kuratidza kuti ndiri kunokunda hoko yeJerusarema, aibva atora museve. Obva aita museve wokubaya-baya nawo chiropa ari pamharadzano dzenzira. Mainzwa kanyaya vateereri.
Ndochi namato chazara futi munyika yedu. Chekuti unona vanhu anoenda pamaradzano dzenzira. Kana vari ipapo kuri kunyika yedu yatinogara isu kwatiri kutefenura tiri chirongwa chinechi. Havashandise mapfumo. Chinhu chakurumbira itsono. Iwa uruwe neana kuti uri kuenda kuchechi kwa unonzi uye netsono. Nai tsono, tsono, panyaye kunamata vatereri. Tsono, ndee itsono. Unaona munhu achitenga tsono, dzaarida kuenda nadzo kuchechi. Saka ndo zvaiitwa nevahedheni, vobva vanzi taura ndiani, oteketera zvaanoteketera vari pamharadzano, obva atora jira, munyika yedu manje, tinobva tatora machira, tobva tabaya tsono iya. Pauri kubaya tsono iya, kana munhu wacho wauri kudaro ari kuhurungwe. Enda anotonzwa kabayo kuti mai wee ndabaiwa. Saka muri kudirei vatereri kuita chinamato chekuti uri kupedzisira waamuroi. Nekuti pauri kubaya netsono pajira iroro rawanyora zvawanyora zviri kubva zvaitika uko. Kutaura chokwadi chinamato icho hachingagashirike pamberi pamwari. Saka ndokukumbira isei vatereri, ndikona nguva dzangu dzafamba. Munoona kuti pandanda kutaura kwekupedzisira kuno, mambonzwa vatereri kuti izwi rangu ranga rakuita kunge rakwira so. Handidi kuti ridaro, but rinokwira rega, especially panyaya dzandinoona kuti vanhu vahwandirwa naSatani. Rinongokaruka rakwira rega izwi rangu vatereri, wedu wee, hatiitei zvinodiwa naMwari, tsono hadzidiwe pakunamata. Mazai. Hari, hari wedweza, taishanisa kumasikiro, kuchechi onzu ya ne hari, wono ipunza uri mudziva. Venganga vanu wana simba kumfura, kuchechi wana simba kumfura. Nanga zine ita machira, kuchechi machira ere vaterere. China mato chakada ya achigashirike pamberi pamwari. Saka ndika peza, ndaka dai munondi tsamira. Because kuneva mabata chirongwa cha pakati. Vaskotera pa radio kana pa TV tapakati. Kana usina unzwa kwandabva nakoka, unogona kuti vatotanga. Because kutaura chokwadi pawangonzwa pashomaka, wabva watoziva zvikuru ya Bible. But handizi rini kastona adaro. I Bible rikwedza kutiyambira. Why Jesus is coming again. Jesu anouya nekukasika. Saka chii chatinofana kuita? 2 Corinthians chapter 6 verse 17 kusvika pa 18. Saka budai pakati pavo, muzviraure ndizvo zvinotaura Ishe. Musabata chinhu chine tsvina, ini ndichakugamuchirai. Ndichava baba venyu, nemi muchava vanakomana navanasikana vangu. Ndizvo zvinotaura Ishe une simba rose. Chinzwai vatereri, kwanzi naMwari. Kana manzwa chidzidzo ichi, chibudai pakati pevana. Chiregai kubata chinhu chine tsvina. Tsono, mazai. Mbia, nezvimwe zvese zvataurwa mashizha embestridge, tsanga, mikonde, hazvichadiwe chirega kubata zvinhu zvakadaro. Hanzi kana wasendeka uko neBhaibheri, hanzi naMwari ndinokugamuchira. Mwari akukomborerei vatereri, nguva dzedu dzakwana, but ndisati ndaenda, kwamuri ikoko munogona kwamasara muine mibvunzo, kana parida kunyatsa kutsanangurwa, ndokumbira kuti mutsvage vanoenda sangano rema Seventh Day Adventist vari padhuze neni. Endai nemibvunzo yenyu ikoko, vanogona kukubatsirai kana kuti vanoziva kwekuendesa mibvunzo yenyu. Kana kuti munogona kutibata panhare dzatinogara tichishandisa mazuva ese, dzamuri kuona vari paTV, muri kudziona padzinenge dzichinyorwa. Pandisandaenda, ndoda kukukumbira ichinhu chivatereri. Ndozvati pamwe tadzidzisa zvekuti pamwe zvaita kunge usina uzvigashira zvakanaka. Bati kuti pamwe mibvunzo ya wina yo ipindurike. Chirongwa ichi chinofana kuramba chichiuya pamhepo. Saka tiri kukumbira kuti sezvamunombotichaira nhare, panogona kudaro paine varida kubatsira kuti tirambe tichitenga masaisaya ya kuZBC kuti chirongwa chisvike kwamuri. Ndoda kukupai bila kodhi yedu ye the second coming of Christ. Chitorai mabopoints kwamuri ikoko. Torai mabopoints, munyore bila kodhi pasi, mukwanise kutitumira rubatsiro rwenyu. Kuti program irambe ichienda mberi. Bila kodi inotiyo. Star 151 star. 2 star. 5 star. 347.
681 star amount hash gandi dzoko revaterere star 151 star 2 star 5 star 347 681 star amount hash unobva watumira muchaona kwekupedzisira panobuda pakanzi the second coming of Christ dai mara kukomborerai ngatisanganei muzvirongwa zvinotera tenze ndetungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwido dombo ndiwike Zororo, dotsa mi, irakune mi, kaninze, imi moti, dino kutuma.